Ladies and gentlemen, nhasi tadzoka kusejari kwamutumwa Masango kurugare kukambuzuma panhamba chii? AC35 Munamambo, AC35 Mambo Street. Alright, kana usiri zigo uri munhu ada kuuya kuzoshandirwa, kubatsirwa, kupiwa munamato unouya mazuva api? Vanhu vanouya Tuesday, Thursday neSaturday. Ndo panoitwa ma1-on-1 for free kutedza queue yako, kutedza queue. Koziti kune vamwe vasingade kupinda paqueue vanobhuka appointment yavo, ndi appointment yavo wobhuka munhu paanongobhuka zuva ranongobhuka chete anongouya. Anongouya musi wakasununguka chete. Alright, saka munotoita ma1-on-1 efree mamwe? Tuesday, Thursday, Saturday tita ma1-on-1 for free kumunhu wese anotedza queue yake kusvika ita sevo svikapinda muno mudare. Yes. Manambers amutumwa Masango ndo amuri kuona pascreen aya. Musafonere isusu because isusu hatina zvatokwanisa kubatsirai nazvo. Asi mukafonera manamba ari kuda pascreen apa, vamune mataura navo, ivava ndo vachakupai ma-instruction yekuti munhu okwanisa kubata mutumwa Masango papi. But you are guaranteed kuti munovabata, munokwanisa kutaura navo. Saka nhasi tauya kuna mutumwa, tine nyaya yatoda kutanga nayo i-revision nezirota ndiri kugomo. Takaona muchinamatira hari yanga nemazito evanhu. Hanzi nevanhu mutumwa ari kuiteiko mugomo vachipisa zvinhu, hanzi chii? Alright, chaitika ndechekuti that's why chiona kuti vanhu vane problem. Vanhu vane vaitira zvinhu chokwadi vajaira matsotsi. Havadi vanhu vanoita zvinhu chokwadi vajaira matsotsi. Kaita chokwadi kureva kuti isusu takataura chinhu panapa kuti toda kuita chakati, tofanira kuzochipedzisira kwakati. Kureva kuti tofanira kuti vanhu vazive kuti munamato yakafamba here. Shuwa madzibaba vakazoendere kugomo kuya kuita munamato ipi? Munamato yanditeka. Ndakatoona umwe munhu aititanza madzibaba kuputitsa pota siya mwana kuputitsa. Ini ndakatobatidza moto anditeka, moto wandikatokwenya cheche nekugwenya anditeka kuti ndakuita se ndakubatidza moto. Inoti vanhu kana vagara nemafirimu ainoti dzimwe n'anga nevamaprofitawo vanenge vajaira zvinhu zvavanoitira vanhu mafirimu anditeka. Isa hatite mafirimu ba. Yes, muntu ida dzakaiti vanhu bata panda se panoponesa. Chitika chekuti nyama yakanaka nzinozvitengesa yega. Kureva kuti ini ndakaenda mugomo kuita minamato yevanhu anditi vanhu vanofanira kuziva kuti shuwa madzibaba Masango anoita minamato yakadai. Yes. Ipapo ndipo unozi narimo rakukopera rakutakura hari chinaenda kugomo kuda kuti no chiripo chekuti pane chinangwa chataendera kugomo. Hatina kungoenda kunakidzwa. Tine chinangwa chatakaendera kupi? Kugomo. Ngatisangire apa pakuti revision because hari handifunge ndokwekupedzisira kuitwa pamberi apa pamwe kuchaitika munamato futi yehari. Sananguro yanhu kuti hari yanga iri chii, zvaifamba sei uye kugomo chii chaitika? Alright, hari yanga iri nyaya dzevanhu vainetsana mudzimba dzavo. Vamwe vaiti murume wangu akaenda, vamwe vaitiwo mudzimai wangu akaenda nditeka, vamwe vaitiwo mabasa asi kubatika, pfuma isi kubatika. Because hari iyo yanga iri zvinhu zvakawanda zvatakaisa mukati mupi? Imomo. Funga hari maiziva chigara apa nditeka. Saka ndiyo hari yatakaenda nayo kupi? Kugomo. Iyoyo ine matambudziko evanhu wakawanda. Saka kureva kuti pane nzvimbo dzinodistroyiwa mhepo. Yes. Kureva kuti isusu kana chitokwira mugomo tine zvatinoenda kunoita kugomo. Yes, chero vanonzi kuti ndaurara kugomo chinamata. Kureva kuti kugomo kune imwe simba ririko. Hazvino kuti mumba kuna simba ririko, asi pane imwe more power iri kugomo. Zvakasimba anditeka. Saka ndosati takakwidza gomo isu kuita minamato uye wedzimba, wewanano, wevanhu vakasiyana siyana, vamwe kutambudzwa nemhepo dzemadzinza chaidzo. Ndo zvinhu zvatadhikiria kupi? Ikoko kuti zvinhu zviparadzwa ndimapaona. Saka kureva kuti chinhu chese takachitaura panapa chinofanira kuzoonekwa pachaperera handimapaona. Like already kungoti ndogona kuratidza mameseji kungoti vamwe vanhu havazoda kuti vazozikanwa. Ndine mameseji pandabva kugomo ndine almost 15 vandatoona kuti already vatoya kuinbox kwangu, baba munamato waita se wadaira, baba munamato waita se wadaira. Ndimukona kureva kuti chinhu chine maresults chinodiwa. Kureva kuti chero chibage chakadyarwa hacho hachimere chese musi umwe chete, asi chese chinomera. Kureva kuti ndikuziva pa115 ipapo muhari muno vanhu almost 100 something vanga varimo. Kureva kuti ipapo kusvika maybe nhasi pachaswera the whole day, patinopedzawo 3 days 4 days tinoona vanhu vadedza kuti zvinhu zvaita se zvafamba. Kureva kuti ndo kufamba kweminamato zvakafanana neminamato wabhodhoro kuvic force. Ndakaona vanhu vakawanda vakaupupura chaizvo kuti baba zvinhu zvakaita se zvakafamba. Saka chaita nje kuti vanhu vanofanira kuziva kuti kune vanhu vakatumwa zvechokwadi, kune vanhu vanoita basa rechokwadi anomapaona. Like inini ndibvira nokubva ndingori papi pano anditeka. Ina handiti chati singati chete handiti zvimamajiki mamberi pangu anditeka. Kana zvezvo ngozoti andazi
ndazoita zvimwe ndoda zvinhu zviri straight that's why yakuona kuti chiti isusu vamunhu isu vakafanira kuti vanhu havafarire vese havasi vese vanotida asi vanotedzera nezvedu isusu vanouya vachitenda kuti baba zvinhu zviri zviri kufamba. Mane makore mangani muri pano? Ndane makore kumaziko pa 2011 ndiri panapa 2011 ndiri pano kusvika nanhasi ndiri papi ndiri pano. Unoziva chireka chokuti isu tiri madhonzi asingabude murezi. Unoziva kuti pano vamwe vanhu vazhinji vese vakutotaura nemazuva ano vari kuda vamwe vakatotona tirimo kudhara tichitoita basa ripi iro randiri kuona. Saka izvi haisi zvokuti tikutanga kubatsira vanhu nhasi, zvinhu zvatakutoziva kuti tikabatsira vanhu nedambudziko rakati tinoipedza. Panapa chatisingagoni tokunze kuti hatichigoni ichi tasaka kuwesere nguva. Saka tine vanhu vanenge vari kunze kwenyika uko kumaziko vamwe vanenge vachitoti madzibaba ndanzwa nekufamba like ndichakuratidza vamwe vanhu vandinawo panapa ndanzwa nekufamba. Sure vanhu vanonzwa nekufamba nokuda kuti vanhu vachawanda nje kuti vanhu vamwe vanoda minana chaizvo vamwe vanoda machiripiri chaizvo nditeka. Yes, and inini ndinoita zvinhu zvangu slow ndichiita zvinhu zviita zvichibuda ani mapona. Yes, saka ndinotarisira kuti muhari mune maresults evanhu. Ayo ndofunga vanhu mapanzwisa pehari apa, but matambudziko evanhu haamireka nekuti evamwe agadziriswa. Kune vari kutanga kuuyawo vatanga kukuonai nhasi, vamwewo vanga vachazokubatai pamberi ava. Hamuna here munamato wamakavarongera pamberi ava? Minamato yakatogara panapa inorongwa everyday, ndisaka tichinge tichibatsira vanhu pano zuva nezuva nditeka kureva kuti pane minamato yatinenge tichironga. Saka tisu hatisi kutomira iyo zvinhu asi ngomaziko chichitobva pai vamwe vanhu vachitoona vhidhiyo remunyowani watanga kutotoonawo akatobva atomhanya kuti baba ndoda kutobatsirwawo chero ari kwaani handiteka unoti appointment yako otobatsirwa chero uri kunze kwenyika chero uri kupi tikubatsira chero unoona Australia kupi nekupi tikubatsira andokuona vanhu vachiitwa zvakanaka nani naMwari andokuona. Chatisingadi isu nchekuti isusu kana vanhu vane matambudziko ngomaziko ngauye nemwoyo wese, ngauye nemwoyo wese ngavasazotifananidze nokwakamboenda because inoti vanhu vari kutenderera ngomaziko akabva pano mwaindapo atenderera mwari asi ndikuona chinji vanozodzoka panapa madzibaba ndikaona patikambotenda tikamboenda kwakati zvakaramba kufamba asi panapa tadzoka kuti mutitire munamatidu tikaona chita zvichifamba. Inini panapa handipe zvidhoma handipe mushonga handiteka kureva kuti mumwe munhu anobva ada kuti zvinhu zvake panguva idzo ngomaziko handiteka zvobva zvaitika papi ipapo pane imwe minamati inoera ipapo imwe inogona kutora 2 days 3 days imwe kutora na 1 week chaiyo isati yadaira andiona asi zvichiita zvichiita ani mukona ngomaziko hatingana kusimbisa kuti rambo chiuya dzoka uitwe minamati itiwa zvakati handiteka ndasonyo ndinchiri kwamwari kunze kwenyika vanotozviziva kuya ndoti mutumwa anonetsa bhozi ndopedza ndakutoti ini kana munhu watobhuka uita appointment yako ndikaita minamati yako ndotokubvunza kuti zviri kuita here ndichifolowa zviri kuita here. Yes, follow up inoda kuitwa ngomaziko shoma dzababa tiri kuona iwa zviri kufamba zviri kuita handiteka. Yes, kureva kuti tinotenda naizvozvo ndimukona like right now ndanomwe mukadzisi uku anogara kumufakosi uku asi anogara kuUK ane murume murume anga akaenda anzi kwe6 months handiteka ndakamitira munamato last week here right now tati baba zvinhu zvakafamba handikona ndichakuratidza messages ese tinenge tinazvo handikona. Saka kureva kuti vanhu vanoti vamwe vanenge vachingotenda usati pasocial media papa kumakomenzi kwekwatarisa kweke vanhu vanenge vachingotuka saka hasina ndi kutesa kumakomenzi because vanhu vanotuka moita zvakasiyana siyana asi vanhu vanenge vaitaura vadzenze vanenge vari vaprofita neng'anga handiteka vanenge vaita sanhu kuti vapone vamwe vacho vanenge vachitoendawo kunana papa wawo handiteka. Yes, munhu anofanira kutenda kwaanotenda ndokuna mukomaziko. Saka isi kuti isusu vana mukomaziko minamato haisi kumira kuti kuitwa. Yes, munhu ane dambudziko chero ari kwaari ikoko kungotenda kwake chita chiuya afanira kuti abatsirike handimapona. Anzi kutenda kunokuponesa. Yes, wakava nokutenda unova nekupona anopona kozoti kuna vamwe vanoyafuta asina kutenda kwacho asi kana uchingopona unopona chete ani mazvona. Saka tiri kuona mukomaziko. Yes, indotoziva kuti pana totoziva kuti pana vanotenda vamwe vanouya vachingoda kungozvozvo kungoti wavo ikatinde tinoedza handimapona. Saka vanongosvika vachingosangana nazvo ende panapa isi hatibvunze munhu kuti wafambirei isusu ndisinotoprofita munhu. Yes, chero vari papa vakuzviziva vanenge vachionawo pafacebook apa vakutoziva kuti matumwa masango vanoprofita chero pafacebook chandoziva kuti chero online munhu uri kuamerica chero uri kupi nditotokupa tsanangudzo uri ikoko dzawafambira kuti zvinhu zvifambe zvakaita zvakanaka hande muri kuona. Asi ipo chekuti tsanangudzo vanhu vakadzipirwa vanhu vakaprofitwa zvese vakazviprofitwa asi chikuzodiwa kupedzisira ikundiso anzi tingakudze chawadya nacho tingakudze zvawasanga zvawafambira asi kana pasina kundiso zvinhu zvakaita zvinhu zvakafa handikuona. Saka chiripo choti vanhu vakutsvaga kundiso ngomaziko kundiso ndiri kudiwa nevanhu. Saka isi kuti isusu minamato hatisi kumira ngomaziko kuita
yes tine vamwe vanhu vari kutofambira munzvimbo dzakasiyana-siyana like right now izvozvo chito tichibva panapa ndoda kuzoti mhanya kuwedza handiteka kuita munamato kune vamwe vanhu vari kunze kwenyika wanditeka vakandituma kupi kumba kwavo kuwedza ndi kumusha kwavo saka kuona kuti zvinhu zvatinenge tichitenda vafanira kuti munhu kana ari kunze kwenyika ka like ndakati vanhu vachinji vanori kunze kwenyika kune maproblems andiri kuona akawanda ari kuitika tuisi maprofita ari kuno kutotora advantage ipi vanhu kunze kwenyika kuti akakupa mari mumwe munhu anobva nyimba ndienda kugomo handiteka yarisira akakarara mumba make asina munamato waita se waita aisi right handitokuona yes munhu afa inono kunze kwenyika ndoziva ndakaenda kugomo ndotomufonera video kuti ndapakati ndakuita zvinhu zvezvezvo wanituma kumusha kwako ndakupinda muwhatsapp ndopanonzi pawhatsapp kureva kuti munhu zvinomupa simba kuti munhu atatumo ari correct handimokuona nditeni like ini zvafanizvo zvindaitaura nemumwe murume ari kuDubai anzi shamwari yaSparks here handiteka ari kuDubai akatanga zvemakombi akanzwa program yangu yemakombi handiteka akatauya kwandiri ati amutumwa ndoda kuti zvakamira sei ndakatomuonesa ndakati no zvakamira zvakadai saka kuno vamwe varabvunza vamwe ndisi tongoprofita nichiti tototi kana makaine maideas enyu munawo muri kunze kwenyika kutongoda kuti ainda pane zvadangobvunzawo handiteka tototaura totobatsirana papi munhu iye akatidzidza zvakatowanda papi ipapo andokona asi shamwari yaSparks anzangaketikirifi handiteka asi kana kuti akatobatsirika dzimwe dzinhu zvakatobvunza kubva kwandiri handiteka kubudikidza nebusiness anga achiita nokuti achaita so azvimwe tikazvida munamato tokubatsira paminamato handikona kureva kuti isi hatina godo nevanhu kureva kuti vanhu vari kunze kwenyika ndoda kubatsirwa zvakanaka andokona pana mwana to advantage kuti munhu ari kuAmerica saka kuZimbabwe achazosvika rini handikona handiteka ngandimuvhare ziva kuti haisi right handiteka saka sisi kuti isusu ndikukurudzira maprofitawo kuti kana chibatsira vanhu vari kunze kwenyika ngativabatsire zvakanaka handiteka nevari kunze kwenyika vacho munofanira kungocrosa one eye uchiona kuti zvandiri kuitwa ndizvere handiteka yes handikona vachicrosa one eye uchiona zvandiri kuita ndizvere ainoti papa pane mumwe munhu chero shiropodza kuti hakupikwe makangofanana umwe anenge aitoti anzi ing'anga handiteka aiwa inzonze ng'anga chinonzi ng'anga dawo kubvunza zigo ng'anga nemuprofita handiteka tese kana iri ng'anga isina kuromba nemuprofita asina kuromba kureva tese takangofanana handiteka handitokona saka vanhu kana mufundisi asina kuromba takangofanana handitokona kureva kuti ng'anga munhu akuita zvinhu zvake muchiwana isi tikuita zvinhu zvidu kuchechi asi zvese zvichingoporesa vanhu handopona saka vanhu havafanira kuva nekushoropodza sitere kana kushora handopona yes saka tikutenda kuti vanhu ipapo fungawo panzwisisa mukomasiku saka tinoda kuti vanhu vabate panoponesa ndo pane nyaya yangu inini tongobata nyaya mbiri dzichivhara interview yedu dzandaona kunge dziri of public interest because vanhu vari kufarira uchenjeri hwamuri kumbopa zvisinei nekubatsira pamweya nokuti maproblems amunobatsira pamweya pane nyaya yamai Jeremiah ndakaona nyaya yaitwa naTafadzwa Chidawa yaunzi mai Jeremiah vari kupomera vakomana vairi kuti vakomana vakavabata chibharo nyaya makainzwawo ndakainzwa hangu ndakaiona mukomaziko asi chinoitika ndechekuti chimukomaziko nyaya dzevanhu vaviri dzinonetsa kunzwisisa kana kuona ava manje vana vatatu asidawo kubvunza mukomaziko asi munhu aizosvika shuwa pakutakurwa kubva tauriko maziko kuzoitwa naye kutosvika utonzi dzikai mota utodzi wozosvika handitokona chinoitika nchekuti hatisi kuramba pauzi pazvakaitika tandisipo asi singoti isusu vanhu ngativhurikeiwo pamwe pacho tofanira kushandisawo njere kuti zvatoda kuita izvi kumbofamba sei handimapaona yes kureva kuti kana shuwa zvakatoitika asi varume vacho vanenge vasinanza kukwana kuti mese muri vaviri muchimhanya panzvimbo imwe chete ipapapo kutobata munhu one mese muri vaviri zvinoita here mukomaziko kuti ngatichinja nemukadzi umwe chete hanzi repi iri pa$20 hanzi yatorepi mungape varume vairimo pamukadzi $120 zvakaoma asi tingotiwe isusu dai mwarapindira mukomaziko vanhu tadzidza taziva kazhinji kuti tofanira kuziva zvatiri nekuziva kuti zvandoda kumboita vanhu vasina kutsvaga mari mukomaziko mukona munhu akapinda mutauno zvafanirwa kutuma mukadzi wakuenda mutauno achasvika pepe akutonzi panapa nebasa okandiwa chipepa kunzi panapa nebasa panapa ipapo akutonzi hanzi vakati pekutanga kwatoenda nemurume wavo andokona manje ukona kuti unzi pane basa handiteka basa rangonyuka mutauni wabva mumba kwako une mushini yakafambira mutauni unzi panapa nebasa nemunetsoita mabasa iwe toti shuwa basa ndariona fambira zvimwe chinhu famba chimwe chiri sadriver watractor andokona vanhu vane problem takapinda mutauni wamwanwa chadonha chechecheche ndakaona munhu achinzi tanhonga mari hanitoshiyana iwe saka utati kwake kuda kuti ushiyane munhu nomunhu mari anhonga mari ada kuti hanitoshiyana saka vanhu vanofana ngovhurika mukomaziko hanzi naapostle Chiwenga hanzi kune munhu anga apuse
zvekudonhedza mari iwe wongwara zvekuinhonga kudonhedza mari waiti kunoitika hako nemistake noti zvokuti munhu anodonhedza mari baba kutoti yobva wazongwara zvekuinhonga ngomaziko zvimwe achitofanira kungovhurika nditeka asi kuti isu zvimwe zvese ngomaziko azvinoita manje kuti chinhu chese kana chichiitika ngomaziko unogona kurivara soni kuda kwemhepo mhepo inenge ida ngokupinza munjodzi dzipi idzodzo saka kuti isu singawane nguva yekunamata kuti mwari atiitire zvakanaka chinhu chese ngomaziko kana chichiitika chito nemisheni yachinotoitirwa ani mapona dzimwe dzenguva hakusi kuda kwako zvatiitika kuti ndiabhulisi atokonza dambudziko ipapo mamwe dzimwe dzenguva toda kukonza dambudziko kuti upiwe chirwere wanga usina chirwere andokupona saka ndozvinoitika mamisheni dzakadaro saka totenda kuti mwari achatiitira zvakanaka vanhu vakaziva kunamata chete kuziva kuti kuna mwari ani mapona ipapo yes musukurokotedzo ireja apreza rupiwa upfumi unotyisa chete chinoitika mukomaziko nechekuti isusu tinenge tichingoti taakungotarisa kabhozi zvazvo zvakungofamba zvichingoendesa kwakungotarisa nditeka tinongotiwa isusu apiwa aita se anenge akomborwa namwari anditeka anzi nzara yemumwe munhu airambiwe chi anditokonaka nhamo yemumwe munhu anzi airambiwe sadza nditeka saka isi kuti isusu zviri kwaari zvimwe musi zvichapindawo kwatiriwo musi zvichapinda kuno vamwe wanditeka kureva kuti zvinhu zvinongogona kuitika kuno vanhu vese mukana unoita sei mukana wekamwe chete kuvanhu vese unouya nenzira dzakaita sei dzakasiyana siyana nemazuva akasiyana siyana tichifamba zvishoma nezvishoma pamamaiso ndimi komaziko tonza komaziko vane prado anditoona kuva kuti mukana iwoyo saka toti isu kana angwaniwa mukanawo namwari ndizvozvo anditeka chero zvamwari chete zvinhu zvose ngokupinza mwari pamberi chete ani mapona saka isi kutenda mukomaziko kuti vanhu vabate pandase panoponesa isusu munamato hatisi kumira mukomaziko kuti vakaminamato tuti vaya vanenge vachiti kudzimba kwedu kuri kunetsa zvikwambu vari kuti tikushandisa kuti maspiritual husband usakuna mwana mukomaziko kuti unoona kuti munhu akanaka asi anombororwa munhu uyu ari special asi anoita se haana kurorwa patone mhuri yanotoziva ine vana vasikana vakanaka vega vega asi hapana ndakamboona murume wake ane mazvona kureva kuti hapana mukaona murume wake anditeka vanhu ivavo vane nhau dzekushandiswa mukomaziko asi ndipanoona vachidaidza kuti aiwa hatiendi kunena madzibaba wakanditeka inzwai bata panoponesa vanhu ngavaisawo mukomaziko vanhu ngavasangotarisira pasi ngavauye vaone zvinhu zvichiitika kupi kunoko andi mapaona toenda kuti mwari achavaitira zvakanaka anditeka ine mwari achavakomborera 2 ndakanzwa mukomaziko muchitaura yenyu programu navamwe pasta so muchitaura nyaya yekuti kana munhu auya akazovharwa maziso chichi kuti mukomaziko apostle dunamis right mukomaziko inzwai kana ivo vaiita zvokunyebera vanhu ndivo vanenge vachinyebera vanhu da kupindurawo zvangu ipapo chetika mukomaziko zoni chekuti zvakafanira mudhara weGT6 uye imimi saka muti imimi tingatengere munhu weGT6 uye da kubvunza imimi atengwe kabla zina ndiripo kana kana ndiripo munhu atengwe ndiripo nchekuti mukomaziko chendika nchekuti kuno vamwe vanhu mukomaziko vanouya vanoona kuti uyu munhu uyu mozi munhu anobva kukumbira kuti ndazviona kuti mandiprofita pajekerera anditeka asi handikumbirawo kuti kana muchiisa ivhidhio mundivhare maziso angu anditeka kureva kuti havasi vese vanovhawa maziso mukomaziko kuno vamwe vanhu vatotoziva kuti ane mbiri like weGT6 yega kuno vamwe vanhu vaitomuziva anditeka vakatoziva kuti madzibaba paiwe mhene zhinji dzemugweru baba dzakauya pandiziri ndakadzibata mumaoko muso vazhinji vomugweru ndakavabata mumaoko mhene zhinji dzemugweru anditeka ndikudzitira munamato panapa ndikuona chikonzero vane mumwe wakaona chibatsiwa feya ndikuona saka tsoya nyaya yekuvhawa maziso mukomaziko anditeka kuno vamwe vanhu mukomaziko vanofambira vasingadi kuonekwa anditeka auya pachechi munhu ungowi kana nguru wanitsananguru anditeka saka munhu akavhawa maziso mukomaziko hachirevo kuti vese manhingirikini vese mabhidhiri andite muchanzi maakudhifenda vanhu emabhidhiri aiwa inzwai mukomaziko chiripo nchekuti inzwai ndosaka kune uzva chitupa kune photocopy kune kana patonzi pane chioriginal kuti pane chifeki chiripo vanhu mazinzwa ipapo hakusi kudhifenda machechi mese mukomaziko metika zvakasiyana siyana mukomaziko asi ngoti vanhu hamuzobuditsiwa zvinhu zvichiitika mukati mumachechi ese machechi ese ane masikireti yawo mukomaziko mukati mandimapona isusu tingoti isusa inzwai tiri mukomaziko chatoda kuti vanhu vabate panoponesa tuisisa mukomaziko asi kuti isu tiri kuda kuprotecta no isu tikuti isusu kune munhu mukomaziko nhasi auya tombotira iti minista auya like ini ndiro maministers vanombouya kwangu anditeka auya uya pachechi pangu paanditeka ndomuprofita ndobva ndatongomuti handi kubvunza mukomaziko mukurumbira wenyu unobva watenda basi rozo mutumwa wakabatsira minista but zvinenge zvisingaiti hazvo pakuti vanhu vanenge tingati vanhu vane chiremerera not chiremerera sacho right
vanhu vekuti vanhu vanoremekedzwa munyika Right. zvekuti tikaisa nyaya dzavo pachena dzinogona kukanganisa mashandiro hwavo. kwete upenyu chete mashandiro aunenge vachifanira kuita chi ane mazvona kuita nyika saka isu tikuti isusu ngwamaziko ka chete kanche kuti iwo munhu ndounoziva maitiro aunota kuchichikwani kwako asi kuti isusu ngwamaziko vanhu ngavasauraya basa nditeka uda kuti kuno vanhu vana matambudziko ari kuponera papi ipapa nditi mukuona nditeka vanhu vana matambudziko ngwamaziko akawanda bozi ngwamaziko chende kanzwe kuti zvafana panapa ndika vanhu vakaya mawanonwani kuno kumawanonwani ndakatokuita nyaya dzekuti kuno vanhu vasingadi kuonekwa saka vanhu vasingadi kuonekwa ngwamaziko akaya kunoko anofanira kuvatora mafotos kana makamera asi munhu akaenda kuchechi tikaprofita isusu vhidhiyo richechi rakabuda tine zvatinofanira kungovhara nditeka tichitoziva kuti taita zvakati andimuka nditeka andikaudzera kati zvafana ndionamatana namaidempo anditeka ndonamata nochichikwangwa nditeka ndinamata vanhu vakawanda anditekuwa nditeka chikwangwa nditeka vane mukurumbira asi nda kuti evidence katore madempo chivaprofita kuti vanhu vazive kuti ndinamata namaidempo zvinoita ida kubvunza kuna kuti isusu tinofanira kumaprofita tinofanira kuva neunhu netsika neuchenjeri wokuziva kuti vanhu vauya panapa vari kumbodei ende tu vanhu kuti basa ramwari riende kumberi rinoda chii zvafanira zati wakangofumura chese choprofita chawaprofita chese ufumura handiteka kureva kuti hazvisi right handiteka isusu ngomaziko bhaibheri saka pandiri kudedza pa ngomaziko bhaibheri panenge pane nyaya dzenzi chipisa makonda kuti ati uyu munhu angashanda angachira nochidhoma baba wake vakaromba ava handiteka aya munhu akaromba ngomaziko kana akatoromba ngomaziko aya uyu ngaabude asina kutovhawa kumeso ngaanze kuti ba because akaromba ngomaziko handiteka hafanira kuzovhawa chi kumeso mapanzi handiteka kana angari satanism zvoshuwa munhu ari satanism vanhu ngavamuone vanhu vogutsikana zvoshuwa ipapo tinowirirana because munhu iye ane zvinhu zvaaita zvakaipa yes asingenda zvitaura zvinoitika munhu obvisa uye shuwa ndiye munhu wacho andikuona nditika kuti kuti izvozvo zvakakodzera kuti munhu iye akandwe pamhepo kuti mhepo dzedzebva dzafumuka kana kuna wamwa kuzviita wabva wachisiya yes izvo zvinhu zvakakodzera ngomaziko wega kuvhara kuti kumeso andi mapona tangoti ngobagasani kupayananisa ngomaziko. Ladies and gentlemen, mawanzwa mutumwa vanouya vachiswatanudza pavanenge vaona kuti apa havana kunyatsoswatanuka paroda kungonzi papinde mugwarambijana ndo zvavaita manumbers avo ndo ari kubuda pascreen ava because of our time. I think interview yedu yagomera pano.